nagara na usiku nichirota ini panguwa ya tino pembe na mutumwa kusika makore ake ndakarota tiri pambapo mutumwa poro mwaja wa Afrika asi zaa kuita sekuti wanu wese wemu chenji la waposto la Afrika wanda wakuti panosika mutumwa 184 wanu wese lai ungana pambapo mutumwa vachipemberera zuva remutumwa Paulo mwaja waAfrika kusvika makore aya. Saka chinhu chakandinetsa ndekuona vanhu vakanga varipo zvakandinetsa nekuti zvese zvanga zviripo handina kuzviziva panguva iyoyo. Ndakatambudzika ndikati kozvozvi panapa hapana kana wani chandiri kuziva. Saka ndakazobvunza mutumwa kuti konai mudzidzisi hapana kana mumwe chete wandiri kuona wandinoziva zvikanzi aiwa. Panguva yandinosvika makore Gorega rega ndosita makore angu ini ndinopembererwa nengirozi kudenga dzine zvichifara zvichipaura vasita makore aya. Saka vanhu vese uri kuona vasina nengirozi dzatoburuka kubva kudenga hausi kuona here ladha? Saka ndopandakaona ladha pamba pemutumwa ndakatarira mudenga ndobva ndaone ladha rakanga richidzika nengirozi dzakazara kudarika vanhu vese vari panapa. Saka ngirozi idzi dzakanga dzichipemberera mutumwa Paulo mwaja waAfrika ane rwiyo rwadzaiimba ndichaimba iri shoti vakanga vachibvumira vaiti ngararame Paulo ngararame ngararame Paulo ngararame ngararame Paulo toda kuwana e toda kuwana e toda kuwana e me Paulo nga toda kuwana e toda kuwana e toda kuwana e arame mu Paulo nga toda kuwana e paika kose wana e kudenga ngararame arame Paulo nga Panika, Kosana Kudenga, Gararame, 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 mwezuwazve ndakaona ini patakasvika tichisvika pane rimwe gumano ndakaona pane vanhu zvevanhu vakawanda kudai sezvatakaita izvi ipapo ari pagumano asi muchakandinetsa ndakaona Paulo mwaja waAfrika aripo pagumano ipapo patakanga tiri ndobva ndaona aripo akagara asi ndakamutarira ndikaona kuti nevanhu vakanga varipo nezerera rakanga ainaro zvazvisingaiti. Asi ndakatarira ndobva ndatarira ndobva ndaona kuti pane varume vakanga varipo pakuona kwandaiita vandaiziva vakanga varipo havasiwo vakanga varipo panguva iyoyo. Saka ndakafunza kuti kumutumwa kuvanhu havaripi zvikanzi vakaramba kunditeerera ka uye vaifungidzira kuti pamwe ini ndichafa ivo vachisara varipo ini ndichararama kusvika Jesu achiuya. Handi mwanangu unoziva kuti ndakafa ini ndikamuka saka handichafini. Vese vane pfungwa dzekuti ndichafa vakasara varipo ndo vachapera ini ndichasara ndichirarama. Panguva iyoyo ndakaona mutumwa akatosimba asi vanhu vakava vandaifungidzira kuti vakava vanofanira kunge varipo vakanga pasina kana mumwe chete akanga aripo panguva iyoyo. Saka ndakashamisika
Pangua hiyo shikanzu mwanangu, uchenge techi ni chochi. Pamoe pako. Bikati, wongu mzizi. Saka pangua hiyo, mtumwa haka baenda. Ndoku pandanzu walani, wakanga wajipereke za mtumwa, poru mwaja wa Afrika wajimba. Wakanga wajipumira waiti. Dakari chengeta umoyo mangu. Dakari chengeta umoyo mangu. Dakari chengeta umoyo mangu. Dakari chengeta umoyo mangu. Shokorenyu Jesu. Dakari chengeta umoyo mangu. Direke kukutazia. Dakari chengeta umoyo mangu. Shokorenyu Paulo. Dakari chengeta umoyo mangu. Direke kukutazia. Dakari chengeta umoyo mangu. Shokorenyu Paulo. Dakari chengeta umoyo mangu. Direke kukutazia. Dakari chengeta umoyo mangu. Pasirose. Amen.